ari kutaura nyaya yake ngatipire nyaya yake tidzi. Pamusoro dare ungati dzimai wangu muna September akaenda kumvura. Ini ndo ndasara ndatevera ndikamuona achifamba nemurume uyu pane chirodi chinogurira chemombe ndo chaifamba nacho. Murume uyu paakandiona akabva atiza ndobva paanogara akatiza akaenda kumba kwake. Mukadzi wangu angaenda kumvura tsime. Saka iye paakandiona ndobva atiza. Saka inini kupera kwe 4 days nyaya yairamba ichiti ndimi ndakuona isi ndisekuru wangu mandakakuona imi mudzimai wangu achiramba. Akazoti kupera pa 5 days ndokuzodzoka kwandiri akati zveshuwa ndiri anga ndiri mukadzi wako ndikudana nemukadzi wako ndokupa chinhu chokubatisa ndobva ndipa bhatiri remota ndiro chinhu chakandibatisa ndikati alright sekuru saka imi mandibatisa bhatiri remota muri kudini nyaya yakati muzukuru tingoti tigarisane kuti imi ndaita era ndobva ndagara ndichida kuona zvikufamba sei. Sekuru ava ndokuzodzoka kumba mwedzi uno watiri ndokuuya nemhuri yavo yose kubva kumukadzi vachindirwisa pamba vachirida kuda mukadzi wangu. Mukadzi wako ndakavata naye ka5 ndikamutengera mapendi andikamutengera i4 nemaskin tight 2. Ndikati sekuru nyaya mukutaura iyo muchazogona kuimirira. Akati ndoimirira ngative nemhuri yavo sekuru avo ndo zvandipa kuti ndiuye pano padare. Sekuru munoitwani? Munoitwa Patrick Muronzerei. Patrick muri kumunzwa zvari kutaura? Ari kutaura nyaya yekuti makatora muzukuru kuita mudzimai. Ichokwadi here? Hamuna kutora bhatiri mukamupa rechibatiso kuti basa ratachibatai richibatai bhatiri iri? Ndikuda kutaura mambo pamusoro pebhatiri. Ini ndakasangana nemukadzi wake ichibva kumvura. Ndingaenda kwananga ndichitoenda. Ndingabva hapo yanetsa nyaya iyi ichitaura kudaro. Ndakabva ndati kuti ite sendinodzimuka ini handina kumbotamba nemukadzi wako ini. Handina kumbogara nemukadzi wako kana kumbobata kana bhuruka kana hembe yake kana kudini handina. Kana ruoko handina. Kana ruoko handina mambo. Ndikaita sekuti tinoamba tichitaura nyaya yakawanda. Kuti inini ndigare zvakanaka sevanhu vari kugara tese padhuze napadhuze. Sezvo uri kuti panzi wewe ndakataura mukadzi wako kuti ndakati ndinokuda. Shoko rekuti ndinokuda inini ndore ndakangotaura ndakatodhapawo ndichitobva kwandanga ndichitobva. Ini handina kumbobata kana mukadzi wako kana kudini. Saka takabva paita hasha dzokutaura ichindipopotera ichidini zvokuti kwanza akasvika kumba kwangu ichiita vhairasi kumba kwake. Handina kumboita vhairasi kumba kwake chero miri yangu. Ndobva ndabvapo nyaya yaramba ichinetsa ndobva ndakazoti kuti tiite setinogara tese chirega ndichikubati ndichitaura zvaunoda. Vatorongo vanga varipo vangati kana usina mari inoita $50 ko chaunobatisa chii? Ndobva ndati chirega sezvo ndisina mari kuti ndiaite semupepa rega ndikubatise bhatiri. Asi pamukadzi wake nekubata mukadzi wake handina mama. Handina kana kumbobata kana mukadzi wake kana hembe yake kana kuti kudini. Asi shoko rakasvika. Shoko ndikatenda ndichiti kana ndanga ndakadhakwa musi wandabva kuhumwe kusezvo takaswera tiri kuhumwe rasvika chamusina kuzokonzera evhairasi chete. Mati kudini papa here? Asi mntu andisingazwe mushe. Handina kumboita vhairasi naye. Handina. Kana kuti kwanzi munhu ndakamboita kubata kana kubata zamu rake kana kutaura naye kana kubata zamu rake kana muviri wake handina kumbobata muviri wake mukadzi. Handiti? Regai timbonzwa iye mukadzi wachona ambotitaurira. Murikutanga nekusekerera nyaya yakadai. Tiudzei amai zviri kutaurwa nevava. Kwanza havana kumbokonzera kana vhairasi
pamuri havana tudzei zvishwa ndakatora bhaketi ngaenda kuvhura ndakudzoka ndikasangana sekuru muhoti sekuru akati amuzukuru ndinokuda pandati sekuru zvamuri kutaura zvinoshamisa munotida mbuya vakandiwa titi ndodana nemi kana kuti baba naji vakauti munodana nemi zvinoita sei ina sekuru handikudii havana kuzotaura mashoko achinda mberi vanyarara indova ndatanga kufamba ndikaona sekuru vafamba vachiramba vachiera masure mangu vaitori fambisa chekudeko nobva ndabva murodhi ndikati rega ndivasiyire rodhi ndibve ndadii ndagurira ivo varamba vachidai so saka sekuru vakaramba vachidii vachiteera masure mangu vaiteera masure mangu baba naji ndipo vakasvikawo vakatanga kundishedza sekuru vakatiza baba naji vakati chandiri kuda kuti titaure tinoda kuti munhu kana asina kukonzera vhairasi pamuri asi akataura kuti anokudai totonga munhu nemhosva yaakapara handiti tisingamupomere dzimwewo dzakazogumira munzira dzisati dzaparwa vataurisa kuti handina kuzokonzera vhairasi zvangu handiti mapaona saka please sekuru uyo muzukuru wenyu ka nemudzimai wake koimi kana mainge maakuda muzukuru mai marivara here kuziva kuti muzukuru wangu mogara kupi nhai shamwari kwagazimaki ukadoma seri uko alright mukadzi wemunhu anyengwe sekuru zvichitoenderana nekutoziva futi kuti sekuru kazhinji vanenge vari mai dai muri munhukadzi mungadai muri mai amwene vemukadzi uyu hani ndizvo saka hatikuregei makadaro handitika mangwana munonopara mhosva yakakurisa kuvatorwa vasiri veukama handiti aya makuna amama kuda kuita zvekuti dai mukadzi uyo akakuperekedzerai mumakuna izvozvi makanoti pitipiti maari handiti saka zvatoda kuita panapa ndezvekuti ndaifanirwa kukuchajaiwai handi munopanzwa ndaifanirwa kuchaja hwai imwe chete but chazononditsamwisa manje ndechekuti munotoziva kuti uyu muzukuru wenyu uyu mudzimai wemuzukuru handiti mapaona kutononyenga muzukuru purposely munofanira kubhadhara mombe nehwai kudarira mambo kuno fanira kubhadhara hwai mombe kumuzukuru wekuti sori mwanangu mwana uyu handiti mapaona sekuru yanzvadzi yamai kureva kuti dai muri mukadzi muri mai vake handiti anogona kunge ari mwana wavatete venyu hanzvadzi yababa venyu handiti ndizvo saka kuita kwakadaro kwakaipa munhu anyenga mukadzi wemunhu achiziva kuti mudzimai wemunhu anenge achiti toda kumboona kuti nyika inondiitei saka imakanyenga dai makazonodya manje kana kuenda kumba maiseka maiti mukaona rodhi inoenda kumba kwemuzukuru ka maitanga ungotiza bega vakakanganiswa saka doro manje kana richidariso saka doro iroro kana riri iro richidaro manje roda kuti rikamwiwa modira mvura mukarimwa moridira mvura kana kurirega handiti mapawa saka nhasi tiri kukuyanikai mombe yekubhadhara muzukuru kuti sori muzukuru shuwa sezvinhu zvamuri kungobvuma dai anga ari umwe munhu izvozvi so mutongo iwoyu hatizotai usvitsa papi saka muri kubvuma mhosva
kureva kuti hapana chinokutadzisai kuti mubhadhare mhosva yekuripa muzukuru wenyu kuti sori muzukuru shuwa nezvakaitika. Saka ndokupai 21 days dzekutsvaga zvamunenge mawana. Handitika modzoka kudare, mosvika kudare moti panyaya yemuzukuru wangu iyai ndawana izvi. Handiti nokuti kana iri mombe 300 kumari wai 100 kumari. Handitika saka ndakupai svondo 3 dzekuti muuye muine chamakabata kudare muchiti imi ndo zvandinazvo izvi. Handiti kana izvozvo zvisina kuitika dare rochiita maitiro aro arinoita kuzvinhu zvakadii zvakadaro. Hatidi kucheka ukama 1 wenyu. Sekuru vanoramba vari sekuru chete. Ndozvinzwa zvangu mambo pandakachikumbirawo kuti semunhu asina ndingadzisirwewo here mhosva ndinoibvuma hangu handisikuramba. Muzukuru ndewedu handiti. Dare rapa mutongo warinopa mhosva kumunhu akadaro. But sekuru nemuzukuru vanhu handiti. Kana manogara kumpa muzukuru afunga kuti shuwa mutongo wakaiswa nedare, ndinoda kuti tiregererane nemuzukuru nasekuru vangu. Ndiye anowithdrawa nyaya, anouya motaurirana pamberi pedu pedare kuti tauya shuwa ava ndisekuru vangu, ndafunga kuti zvidai. Handitika isusu sedare tinongopa mutongo unopambirana nemhosva inenge yaparwa. Next court